Haleluya. Unaweza kufara mkatima masikatano mkatima utungamiriri mkatima jibeno. Haleluya. Sana mapokora. Dakira kwa kwa masikatano. Haleluya. Maoko. Sara mkashia bishop. Haleluya. Maoko. Aiwa. Baadaye ndi. Alright. 1 2 3. 1 2 3. Haleluya. Karangada kwa Mungu. Karangada kwa Kristo. Nini antina zakawanda mkatika masikatano. Haleluya. Na ukutana hapa ndipo na pesa zako na moyo wako. Haleluya. Atendo akafanyaza kwa mkatika kwa ino. Ribunja ama mudikani kutuchini papi. Ichiri nguwa kuti uri kubikere. Ewa ngwana na uruma ndaye manyira muzambare. Haleluya. Nguwa tiri na isiri nguwa kutata mbisangoti yanguwa. Yepita basara mwana. Haleluya. Sare kuna apostora. Hanzi musha usingashiki ayenzi wakarema. Ukarengaruda kunesu. Nda kufara masikatano hamadikani. Tofuka jeste hapana usiga zirikuiti. Haleluya. Chimbotanga basa redu pano. Tofuka takakudza etikati. Tine wayenzi wachada kutishanyira mukati mezvimbo ino. Haleluya. Amen. Tinewa wakuru wenzvimbo ino. Vanobata vari mukati mezvimbo ino. Uye vanotonga vari munzvimbo ino. Haleluya. Achinga uchishamiso mukati memasikatano. Muri kuona vanhu vari kumberi kwedu. Sawa zvinomushamisa. Haleluya. Vari kuna apostora. Vari kuna vanhu vaMwari. Saka masikati akanaka kudai. Tisingazvi kuramba tichipfurira kuda kutaura. Toda kumbopa vanhu iwavo mukana wekuti vamhoresane nemi. Achizozvitaurira ega basa ravanobata vari mukati mezvimbo ino. Haleluya. Vari kuapostora. Nguva ndiyo shoma nekuti tiri kumhanya kudai ngekuti nguva yavo yakapfupika. Pane pavaroda kumhanyawo pamwe pavakadano. Haleluya. Kana kuona takuita kunga tiri kumhanya. Ndakudzora mbiri kuna iwo kutedzana nezvigaro zvavo ndiwo akuziyana kuti achatanga kutaura nevapi, asi shuviro yedu ngeyekuti ese iwo ataure sevaenzi. Haleluya. Ndopa mukana kuvatungamiri wedu watitsika kuti wakwazise mhuri yezvakazarurwa zvomweya mukana wenyu watungamiriri. Ichiderera mutauni. Saka ndazoenda waprezentari wafazisawo kuti muramba michinamata kuti zvinhu zvenyu zviri pamberi apa chibudirire rugara vana vaMwari. Nokuti shoko kana tichifamba ndimo tinamatira. Kana tabva kumba kwedu matifugamira kuti tonosvika munzvimbo ino rugara vana vaMwari. Tinotenda chaizvo. Ndaziva kuti kune vanhu vabva mutivi kuZimbabwe, nevabva Penyalonga, nevabva Matimana. Ndoti shoko rirambe riripo rekunamata Mwari. Nekuda kutendeusa, ngatendeuse vanhu nokuti kwetiri kuenda akuzi kumira zvakanaka rugara vana vaMwari. Tinotenda chaizvo nekuona mhomo yakadai. Kuti handisingafungiri kuti tichasvikira vanhu vakawanda so. Naita pamwe tichasvikira vanhu vashoma. Soridheri tichapa tsverudzo ndikuti atidaidza vazhinji tichasvikira vanhu vairi basi kugara vana vaMwari. Asi nekuda kwaMwari mavandudza ende muri kupavaka zvakanaka. Kudai matutsirisa kuti matowana soridheri kuti muende futi kudai kuti nekuti vakazi kunamata nzvimbo isikanamatwi haisi nzvimbo yakanaka.
nekuti tiri pano uko kwafuti kuti tiende pamwazha tikuna kutambira president wemunicipality unonga aripo neapembe secretary wepartido twese toka tiripona toda kuti tifugame futi tinyengetere kuti Mwari atiropafadze rugwaro nawo Mwari. Kuti nguva iyoyo handi nguva yekunyengedzewa, inguva yekuti tiendere mberi nekunamata, hatifaniri kuti tidzokere mberi. Asi noimbisa nevanhu vari pano kuti ngatirambe takabatana nekuti mukereke mukaita makuhwa, kereke inodambuka rugwaro nawo Mwari. Tinofanira kuti tirambe takabatana kuti tiende mberi rugwaro nawo Mwari. Eya mashoko nosira kuna sori denogara pasunda shitira. Haleluya. Takakokwa pano ngewe jekino tiri hapo tanga tiri pamiti tine pasika pano na madhuguru kusvika kuona wamwe notauya tazviona inyaya kuna mata kuti chakaita kuti muti muinga tingatisingati Mwari ane Mozambique inyaya yehondo iya munoziya izvi Satani wakambodzima kuti aite basa rake ino wakakundwa saka makakuda Satani kuda Satani ngekuti makaramba muchiteera zvaMwari saka rambai muchiteera zvaMwari zvetisikadi kuzozwa ini ndiri panapa ndiumirira dunhu rino iri kunzvimbo yehurumende saka takapapekunamatirira kare pano andoripo haana kuchinja saka kana mwawanda maningi kana toti tiwanzire kudhaundi unokuwamutira inoita kuti chechi iende pasi magumba kireke magumba handi maiba arume anoda zvigaro kumba kwangu iyo kunosvika amweni tauya toda giraundi rikunamatira muri keki inoi keki ino haisati kwasvika munhu wechinokumbira nzvimbo akuna chindori zvakazarwa imwe ngakarwe munhu asi avo arudi wewe tiri kwenda uku akasvika ashanu ngati kuda giraundi tiri maja tuba tiri maja mununa koma nemuna koma nezvawo maja nemukoma emununa yakati denga ngerimwe basi endai monamata ipapo petakamupa ipapo kana musikadi endai momwa doro saka mukati menyu warume kana paine unoda kuita kuchawo akazarogwa tu ati muchidzira kuti atizivi chinhu chinoboparadzanisa makireki nekutonongorereka mareke chibachiroka yakanobviswa aini mutungamiri ndikambonokora ndozadzapu ngezvaMwari usazosiyeba arume adzimai akuna unombopanduka pa unopanduka mukireke nemunyika unopandukira hurumende nekuti denga ngerimwe itange rimwe apandukirani hapana kuda ukuru hwaMwari kunatsa kunamata zvakanaka kunatsa uyu mukuru atinyarare chiterere tikazwa kuti mai nhingi emuzvaka abatwa echiba ufumba
tekele aiwa na mata aiwa amwazo oneka aine chikomba kuchikayo yoti maiwo una mata baba mwenye azoba aba hukuze munhu mchikwere usiku huno ana mata mzaka yoti kuna mata saka tekenya aina ba wakandoti chechekerera ambaye mwakadaro atina masoko akawanda isu takakukwa mwakawanda inoti tauya kuzomusindisa nyaya kuna mata denga rapa dhuzi amusikuona zvitanyika kuenda kudenga kwapa dhuzi no amusikuona kana sakuzviona mozvona makakomborehwa imi makatendeuka kuna mata chirambai muchina mata kuona unonga asikachadi kuna mata ngana sakueleka pamberi peyakuru kuti yambomira zvamboenda kung'anga ngekuti munozopise kireti yedhaka omasoko endingambomutirai masikati ano omutendai maningi rambai muchina mata eni iri pano kuona unomushatiyari anotaura kutepa kune munhu musupa kuseri ndotomusiuka makutisati unamusupa mwana noda kuti anhu ana mata ade kuti munhu wese munhu asare ngezvichaishi zvake anotungamira sangano tungamirai chaizvo haikona kutunga muchikona kudai unorasa wanhu munhu ukarwara mukasvika akurwara aiwamboenda kotsvaka maguruko yambofemba mweipandiswa asi mwaimbona matiti nambuya mwairimbona matiti saka ndinomuti sarai zvakanaka inyaya kuna mata rambai mwakadaro nguva ino inguva yakuna mata muziva mheremhere iri kuitika kuna mata anhu ese tida kuenda kudenga asi satani wakachaira mbomba pasi rino hapana unoenda kudenga imwimwi dambai kuti denga tida kwaenda imwaita izvo mwasiya zviro zvenyu zvakakura zvakawanda kumba mombe bhedhi yekurarira yakanaka zvese asi mwati iwi ndakuenda kudenga izvo tichazvisiya kuti toenda kudenga zvese netenge ine mugua ipindi hapana chetotora kana vane masaki akasonwa emare ucheta anhu isina chitema nani iwo uchenda ndatenda kunyaya kuna mata